Mhuri yeZimbabwe makorokoto, congratulations amhlope kuna baba Dhivandi Dhanzo father Shinsoman uyo atengerwa mota Benz ye$25,000 US pamwe chete nekupiwa cash ye$10,000 US tichiti aiwa zvinofadza. Nasewe kino Chivayo mhuri yeZimbabwe kana uri munyowani padhis channel usakanganwa kusubscribe wotina notification bell kuti patichauploada video uchange uri number 1 yekuona. Tisu tine nyaya dzinopisa pano, tuna nyaya dzinoitika mastreets esocial media nemunyika yedu yeZimbabwe. Saka ndoda kuti musari muchiona video raShinsoman achicollecta motikari yake. Thank you, tosangana mune mamwe maupdate anotevera.